Yes. Pate number. Pakupedzisira ivaine simba. Munaishe. Nomusimba rake guru. 11 number. Kana pakupedzisira mashoko angatsvangwa naBishop kuti toakuedzerwa nguva neitoda kuzoita pakupedzisira chindicho chokuudzai mudzimba dzedu toteita gundwa kuda diablos panapa hapana diablos munozviziva panapa hapana diablos hapana wamukafunga papatangwa pamurume usino kugwadama handiti asi tosvikogumba mukaona moita mukadzi wokuti ndigwadamayo zviya muone kuti iyo kuti ndakura asi panapa haukurigei rugare kwateri panapa ukuri ne unonozondokurire kumba rugare kuri kuti panapa hatinyanyi kutorwa nadiablos asi kumusha kune basa guru rokuita saka rataurwa vamwe chiti
pane vamwe utopiwa mazita metisha yenyu kuti kana mosvika izvezvi vamwe vakatomirirwa kuti kana asipo uya vamatatanuro vati imwe nguva rinotopa mukadzi wangu kuti afurikane mumba mutorirane vamwe vanototi raini rese rinototi kana asipo mufundisi uyu watiyamura ii rasipo mazuva ano tinofurwa raini kune nharaunda yese izo shoko rovati musapo mufundisi yobasa nokuti unofana kutanga kumubvunza paanobva indozoona panapa mumukadzi wobishop munogadza makandibvunza rekuti chitumbu unofamba nawoyo unoita sei handinazive rena woyo unogara naye kuti woyo haadi upareri rugare vateri ibvunze zvindimuudze kuti uyo haadi upareri kana ndikati unoti upareri munhu kaye unoita zvakanaka momugadza ino kana mongwati ngatingomugadza nokuti wagarisa rugare vateri kunyarara ndopanopinda diabrosi ipapo nokuti diabrosi wozouye kuzvigaro zvekumberi kuno womana kugara ushe hwenyika izvoapo kuti bishop tigara pachigare titi tinoapa havazviti vamene vanofamba vajori kuti handingaende mberi uyu kaende mberi aiwa havaisi mberi vamene takavaise mberi rugare vateri ino vana umwe anozviise mberi izvezvi mukati medu muno vanomwotori mberi kwazvo rugare nokuda kwadiabrosi munhu unozozviise mberi kwaajori saka uchiti kana vamwe wakugana unotiza kuungana mashoko otaku ku5 7 kuya unototagwa kuti inoamaonini papanyika vanhu ivaimo ikuungana muyangu rugare vaprofita vanhu namatatanuri vanoprofitana iko zvino makampani ekuprofitana saka ukatopinda muvaprofita vakuti ngatingozwanana kuti kapinda kuprofita uyu timoprofita uyu vakutogara asapaseri rugare avasivese zimwe vambokaza vatatu vanogona kuprofita asi vamwe vacho vanoda kutoti vakudzirwa nesando kuti vaprofite chaizvai rugare nokuti satani une mhindu dzokupinda ndidzo saka unogona kupinda muprofita kuti ndiipisho saka unogona kupinda mukomiti ini tanga tichiti mutawake mabasa kuti magadhe komiti magadhe vaoni chakati magadhe chakati nazopambonoprita nyoka yasatani vechiti kunovharadza bishop rugare vateri isu tobatei vavhangeri munoti hatigoni kutonga vavhangeri vanotonga vafundisi vanotonga mungamuti uyutisi mutongera uyu ibasa rakati uyu ibasa vawandisa manje mogwira mabasa diabrosi wapinda saka randivwadza pakuti 6 wadiwa pakupa kuti sekeno ndizokurwa nadzo diabrosi padhuze unorwa nadzo vanhu vanotorwe hondo avaiti vatinoti ichu dzokurwa nacho ugare vateri zvinhu zvokurwa nazvo zviporisi yo ndo paanga iti 6 verses 4 zvirevo kune zvinhu zvinoenda jehovha kana zvinhu izvo zviri pauri augoni kurwa ungarwa ihiwo muroi unorwa chiri isinorwa nadiabrosi iwe ndiwo muroi wacho unyepere kubata ndonga uri muno unorwa nani nezvidanho zvakawanda here zvoitwa nomaanefano izvi ngoti zvimweni zvaanasakana mazviironga nomaanefana nomaaakutana kuti ndiyari kuziyawo kuti kwamwe ndingabatika oti zvaazeriini kuti mwine yanyamashi ndinongotite zvinhu zvisika chanazvo zvetingamuraromwe hatizvi kuti zoti yakomiti baide yakadaita hazvina azvaumwari hazvina izvozvo mufundisi unotonga munhu arisite mubvange chizvo makometi nezvatishaishirai rugare kwamore kunyararama hatibasa matatanure takati tiri kuchipinge vamwe vakadzi vakandivinga zvikanzi rugare mufundisi inopona muchitetamuka nekuparidza zvikuru ndikati zvikanzi ina mbetiro ruvadzane vari nemi nokuti mongonetsana nezvigaro chechi haichafambi zvakanaka ndikati ino ndinozigona kundoudza bishop kuti ngatite ruwadzano vanototiza ipo panodhicho pakati vakatiza toti ngatichite bhuku takatiza handiti kutoti hatidi kuudzwa hatinoziva rugare vateri vakutotiza shoko riya saka mashoko ora ruwadzano rwanisirwo kutenda tinopa hazvizivo kuti chakanaka mukoti ndichichi asi hatidi kuziva nokuti diabrosi waanasiri waisiti diabrosi yakuya yake nokuti mashoko ekuya kupedzisira akatiprofitwa kuti kuti anenge yakupedzisira
kuzikukumadza kungoti kwakagara ndinoti ndini hakuna unonditonga handitazi kuti mufundisi unonditonga. Amen. zvinotaura matatanuro ekuzokwaso ndakanamata ndachiendaroro mukati ndakanguukati kwabvatanaamusina twese kune rimwe vara randokutaurei awa mavara awo hepi esuna ikamwanganidzira rume tese tine musoro wezvikanaka chanzi wakabudise mhembe hakuna vasingazvidzivei akabudise akati toda kunyoro kuti inzani tara mazuva anoriya renyika youth ngere kurinzwa inodzinzwe kweriyo ini ndikati kwakunyore sikipa kumusana kuti youth saka zvinotaura matatanure ini ndinogara ndakazvinyanganidza kuone kuti vana chigariso ndovakati vana anenge avaite youth zvimwe zvinhu ngazviputswe vakuru izvi vavhangere navafundisi tiri pane kuti no modzokera pamutemo wenyu wemusamwa haikona kunyora kumusana kwouyuyu kuti yuti zvinorireiko zvikati dzinotengwe bheri kuti uyu uipfeke mwana wacho rigara achimuka zvimwe zvinoda kugadziriswawo zviri pasi right zvachinokuti ite nokuti kuramba zvichipikirwa ndinozoramba ndichinakirwa ndikaende mberi ndinombarodarika kune rimwe naane chinokuti mashoko edu ipapapo anga ichitaura pazasi verengai maviri mogoti 6 verse 12 zvirevo kana kuti 4 vaviri zvinopedza tisachaenda kuna zvirevo nokuti ndingamawanzisa rugare kupere kunyarara kungoti nguva zhinji vanhu vane vakavata saka vanhu vava vazonzwanani vane vatovandirwa nadhiabhosi rugare vatere saka toturutu pendinowanzokuti musangano mudoko wakanaka wekuwanda uya unoshupa nekuti vanhu vanopedzerera kutivadzima zvekutaura mushuruwa asi midoko inei ine chokuita zvekuti titiziani chinhu chakanaka chipinde kuna mwari rugare vatere tiri kuda kusaka kuti tinotiti kuna mwari tichirwa nadhiabhosi nokuti atirwi nenyama neropa kana ndozvinotaura efeso muposo paulo waizwa kuti wakasundirwa evhangeri wakanesekwa uchitambudzika nemajuda nokuti majuda zvaazvitaura kuti mueia hakuzina mhosva achapiwa mhosva watoona kuti pana mwanga atopiwa zvemhosva rugare patezi vamwe vanga vatonzi iwe wakatitepedzwa wakadai iwe zvakazodai zvisiri izvo rugare vakupiwa mhosva kuti haukani hatiti vanhu vaepimwa kuti iwe unofanira kuti unamate ndeuyu unofanira kuti unamate vechitopana nemhosva kuti uyu haufanira kunamata asi usina chiri rugare kwatere ndo wawakatonaka saka 14 ukonozotaura kuti ndakakanga kokutora vanhu ava vakanga vakaraka kundotora vahete vakanga vasingazivi shoko rugare kwatere mashoko ati chii ndoita imbiri ndichidarika shonga yenhumbi dzose dzokurwa nadzo dzose kana dzichinzi dzose dzamwari mugone kumira mwari kusashoma muchirwa namano adhiabhurosi mano kuti chinonzi mano kuna kuti mazano adhiabhurosi kune kuti akawanda vamwe pachirungu vanoti the amany ways to kill a cat kuti aikiti aingouraiwi kiti isiizi nokuti ine mitemo yakawanda yekuuraya kiti ungonoti kutarira kudai banzi ukatarisana nayo unoita zviya zvepfungwa yakafanana nomunhu saka vamwe neso kusaga kutotiisa ndiona rugare saka runoda kuroverwa musaga ndo zvinezita kuti vanhu vanoti vakati vakafana vanechimusaga rugare vanekufanikwa vanokutivo vane basa guru rokuita isi tine shoma tiri vaongorori weofisi rugare saka vakamuzi vatifaniravo vaite basa rose hakuna satani unopindapo nokuti vanenge vachiite zvinhu zvavo vachikazera vachidini rugare vatere 4 vesera 4 weshe vafiri ndizvo tainda taakuna vafiripi 4 musoro weshoko paulo unovarayira nokuvasimbisa pa4 nhamba farai muna Ishe nguva dzose anokuramba mechifara muna Ishe nguva dzose zvichipamidzazve mumunda muri pai muno mukadzi wenyu muchiita mavhiki
hakuna gigi yokuita musina mukadzi wenyu padhuze mai kuminda ndofara neakadzi vevanhu rugare kwatere paremburi munashe nguva dzose ndozvinoite kuti zvikunakire pamukadzi wenyu rugare kwatere ivo nobazo kuti kana baba otaura kuti ava vambari baba pane vanonzi havasi baba nokuti zvamunoita hazvitaridzi ubaba rugare kwatere hamufari nguva dzose farai munashe nguva dzose ndinopamidza ndatifarai ndosada kuuya naye pa5 number unyoro hwenyu ngauzikanwe navanhu vose ishe ari pedyo kana kukatoti pese munoziziva here ndine vanhingi munoziziva hapisha pavati ndinoziziva here kuti ndini chero muti masabhuku chero muti tini itai musabhuku wese makazini mupisa nokuti maibhishopu kati kaunoti musabhuku wese hausini mupisa pesa kupisa nokuti tinosvika tovhunza tonzondisapo asi vanine zvipfupi hopo kudai vanhu vanoneseka mumaraini havafari imunoti fara munashi saka muchiita kudzimba dzenyu fara munashi nguva dzose pese kufara musina munashi rugare kwatere ndokuti satani usapinda une mano dzokusai kufadzai rugare kwatere ndakamboerenga chimwe chibhuku ndichiri mugweru ndichasenza chikanzi nevaya vana satanisti zvikanzi itai kuti vasadana nevakadzi vavo nokuti tai mazero aya yasikisa akataurwa etiye kuna dhanieri saka rambambi chikuti vanoverenge zvinovheri vasara erenge bhuku ramwari rugare vatere handiti bindu dzaanga chitotsvaka nokuti kwakokonana nomukadzi chikristu autokonewa chikristu chiotarirwa kumbauka kuti wadanana nomukadzi wake ere nemhuri zvatopera chikristu wadzidzoyo kudzidzisa vari muno rugare kwatere mashoko ati chi ndoda kuchigara vamwe vakanditsamwira pa6 number musafunganya pamusoro pechinhu asi pazvinhu zvose mikumbiro yenyu ngaiziviswe mwari ita 8 vhesi ndichipedza ita 8 vhesi pai musafunganya pamusoro pechimwe chinhu musafunga 8 vhesi pa8 vhesi ndichipedza pakupedzisira hama dzangu zvose zvechokwadi zvose zvinokudzwa zvose zvakarurama zvose zvakachena zvose zvinodikanwa zvose zvinorumbidzwa kana kunaka kupi nokupi kana chingarumbidzwe chipi nechipi fungisisai izvozvo yarara rugare kana munhu akaona hama yake yaanga achidisa maningi yasvika pamusha pake unoita sei unodini vana mai takaona hama dzedu dzakauya kuzotiona makazwa sei vepano zvino tarikuteumupaende chekuti makaguta here kana ng'ombe yakaite imwe ikaita shoma mutaure tigoona kugadzirira dhike mbiri kunyarara ini ndinotaura ndini 0 grade handiti vese vaitaura masavo ini ndini 0 grade mazvirikwisisa here 0 grade ndiye mudoko wokupedzisira saka ini ndini 0 grade pano rugare tinoda kumutendai muchaparidza henyu tati vamwe voinda havangazozvidza ndichada kutaura tinoda kumutendai nokuuya kuzotiona saka manodati kana munhu akavhakachirwa nehama dzake dzaunoda maningi unoita sei umwe unogumisidza wochema kunyarara nokuda kwokuti mufaro unenge wadini ndovhurawo imwe chete yepatimo Johani 3 unoguma wochema nokunakirwa vane varume vakandiitira zvimwe zvakandinakira rimwe gore pamaunganize ndakasvika kwamaunganize ndikaitirwa zvinonakidza varume ivavavo
muliona murume akabata tsvimbo yake ine chikuyani naasiye kaya kunyarara ndakabatwa sezai handizvikanganwi zvakanaka zvinoda kutaurwa avo munyine wangu avo chikukwa zviri chikukwa zvachirikwemei zvino ukwemeu zvino ukweme hwakauyawo kutanga kusvika paneti asi vana baba vaifambidzana iya havo vachionana zvino paonini vanga vasati vambosvika pano saka vavese vese vakauya kuzotiona tinonzwa kufara zvimwe zvacho handichagoni kutaura nomufaro wawani kana maiona ierengeveiwo ndambonzwa vamwe vachiti uyu mwana wangu vaichivambutaura kudarufanana vechiti mwana wangu uyu zvino kana ndakamirawo kudai chiti tariraiwo eya chef kana ndakamirawo kudai zvakaita sei taurai zvamaita uko kunyarara vanoti danga risina mhuru haridini rakafa danga rine mhuru ndo rinodini ng'ombe mangwana dzinenga dzirimo mudanga nokuti kana pakashaikwa mhuru danga iri rinodini saka chierengai vhesi yangu ndigoona hangu kupedza zvanoda kutaura Johani 3 uno musoro chokona kuti Jesu naNikodimo yekupa timwe yaende Johani 3 musoro weshoko vana vaMwari kunyarara zviri kutaurwa kwaitiri vana vaMwari kune vamwe vanonzi vanhu vaMwari vanhu ava havana mati avo isu tinonamata tiri vana vaMwari saka ndinoda kutendai yoti kudii zvishana yedu kugore pawanhamba tarirai kukura kwerudo rwatakaitirwa naBaba kuti tinzi vana vaMwari ndizvo zvatiriwo saka nyika haitizivi nokuti haina kumuziva iye kunyarara chirega here isu takaisirwa muko kuti tinzi tiri vana vaMwari saka sauti avo nyika haitaiva kuti vanhu avasitanga mati aizivi kunyarara mataura nezvana mai vhangeri ino zhinji yaitaura vana mai zvirevo 41 mukadzi benzi anozviputira imba yake akambozvinzwa anozviputira namaoko ake asi mukadzi wakangwara unovaka imba yake ndanzwa vamwe vachiti mubhoyi unotaura achiti ndiri mubhoyi kuzviti mubhoyi ndakashanda 47 years ndakatanga kuita kapenda ndiri kapenda iyi ndikaita upurisa ndikazoenda kuzupco pandakazopedzisira ndoita 27 years kukapenda ndaita makore 5 kuupurisa 15 amangani ne27 ndokuita mangani 47 ndaandiri muchirungu vazhinji munovanga vasanyaziva nokuti daivouya pamawikendi tichinda hino ipo zvino ndazvara ndakati zouya manje kwakutsvaka basa kupi murungu ndadzingwa kuti ndakauya ndopinda basa kuna mai vatatu saka ndoko ndoshanda manje basa rokuchidini ndechiti ndini 0 grade munoziva kuti zoreva kuti ndini last born saka ndinotogara chiti kana kuchikoro kukaitwa bhari rinoya ndoenda kuchikoro kana kuchidadi ndoti ndewe yaingepi ndodarira ndondiri pano mai ava chidaidzai kuziva kuti 0 grade kureva iyi kunyarara kureva mboyo wavo
ndiye wavawo kupedzisira pamba munoziva dangwe mwana wamai murume wavo munozviziva here last born chize murume wavo kunyarara saka ndine last born ndine 08 zvoda kuenda kuchikoro padazvinouya kunyarara vamwe vakambobvunza kuti tinoda kuona murungu nokuti vamwe havamo basa vanoda kumona asi cherudzi takadana tiri vaviri takasangana tikakana saka hazvicherudzi kuti nditi basa sumukai vanhu vamuonei ndakaenda kuzaka ndichataura nezvazvo ungadidzingawo basa kukazara vanhu kudai ndiwo murungu ava pandinoshanda kwachowe kunyarara ndakaenda kuzaka paungano yakapera chikapuwa saga resemende kuzaka rechiva bvudzi rangu rakaita serisasa nokunakirwa nemanyawu kunyarara vanonzi vamugara jira navarume ava vamwe vakaita zuro vakati auya nevakadzi here tikati sori basa vasara vakati mauya nemurungu here tikati asori vasara tikati uyai muzogara apa vaivana vamugara jira padhuze navo kudai tikati nevana vako sadza vanokuita pano zvino ndozvandakaitwa zvinavo kunyarara saka ndinoda kumutendai ndikaendazve kuti munoona avo vane soro avo shoko raMwari unoziva hama yako yaunozvarwa nayo isinganamati haisati hama yako asi hama yako yaunonamata nayo yotokunda hama yawakazvarwa nayo zvandakaitwa navarume ava vakasvika vakambogara tikazoona gauya nguwe gauya kare topenyu pano tikati ndipo pano pandinogona vakandibata zvakanaka navarwizi ndoriri ukwiri dzaiva takapuwa navanhu ndoriri pachimba iyoyi takapuwa navanhu ndakavataurira kuti mundoti kuna varwisi kana tikafundikana kuye madhoo aya maaona kunyarara paiva neungano pamukore patakaenda kwavo ndopatakaona vazive chifanano azusa pamboti kwakunyarara takazotenda pamukore tasvika pachikoti vachiuyeya vachiuyeya zvaita izvo vane irera yavo ine madhoe mapuranga enyaya takakumbira kusvika pamwana pakusiya madhoe aya ndasvika uko ndakauza vamwe vangu vachimuka kuti vachimuka tapuwa madhoe aya ine munoutiya vakaita kuutiya munaoitinotenda saka nyasha dzinoita dzinoitwa navamwe dzinoita kuti tikomborerwe saka zvamakaita mese dzinoda kumutendai zvimwe zvacho hachako nokuda kuti mufaro wawandisa tatezvo amen zvinodokutaura pane mukomana wasimaira panoti vandeokaira saka ini shoko rokufanda kafomugovera pangati vakaita namatikana shoko rakabva kuchikuvana vesvika zvedokuita kuchawe chimusenge avasi vakura nivanzi kubva izvozvozvo
abasakuru vakati achide kumusa umugwera ini nachino togenda kumadhorobheni togenda kumadhorobheni chionai mari ine chine zvikuchiva vatidzoka zvimusonzeya chitaitari mani ino musashora ino ndiri mukuru vana vakura atishora mani inombeitei muri makakueuedu nomutisa vakasara vataura bombereni vamwe munomanyire kumabasa enyu munotoreza munotizekadheni munodi asi makushora kuri inoti yazisa nyaya iyoyo vashora vanhavo